asi vanenge vasina kukufarira ndosaka taifamba kane thimu yekuti Zimbabwe yadirwa uchi uluju kupela bulombe. Yes icho kwadi muri yeZimbabwe tapinda ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza nekutsutsura tiri kuitika matimano wese enyika ino ndinozviziva tiri mukati menzvimbo kwatakatiri ikoko vanoda chirongwa vanofamba neprogram vanga vari mukati mekushevedzera kuti segment iri kopi tikati aiwazve senhefenyuro tinoitawo zvakawanda tichifamba ikoko kwandakakatiri ikoko ndakauya nazo hatifambi tisingatiorisi ndizvozvo ndakauya nazo makadzibata ndakadzipakata ndinadzo Zimbabwe ndichazokupai mhuri yeZimbabwe imwe yedzimu yekuchecheche yababa vakafa 17 October amai mukadzi wavo ndokufa zvakati 17 September murume 17 October mukadzi apo vaine mwana 1 mukadzi nemurume vafa mukadzi akabakane mwanasikana akashivedzera kuti ichokwadi here kuti mwedzi umwe chete baba naamai vatoperanazana ndiri 1 zvikanzi nyaradzo ndaakuchitoita but panyaradzo apa ndiri kukumbira kuti veukama vese mirai kumbofamba neni regai nditi chinhu changu ndega asi ndinga ndichikushedza kuti uyai muone zvandiri kuita panapa chanyu isiso chiri kundipa mukoma kebhi nemhuri yeZimbabwe muchanzo kuti chakaitika panyaradzo chi then you're really been for beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down Emmanuel varoia vana pilo mumba iwe right muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza nekutsutsura dziri kuitika matimano mose enyika ino nyaya ndoda kutanga naye pazora nasi muri yeZimbabwe ndiri iko kundombodzuka kuno mukati meguta reHarare ndopindira mukati menzvimbo yandoshevedzera kuti chitongwisa muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika inosiririsa inorwadza yemurume akakwanisa kuti akarwara pasina mazuva 3 achibva afa but aine mukadzi wake kudaro akaendesa kuchipatara ndokudzoka pamba adzoka pamba kudaro mukadzi wake murume nguva yakataka kurwara zvokubuda ropa mumhuno nemunzeve mukadzi akabva takakuta singa abudirwa but paakabudirwa mukadzi voice raitaura naro rakasisiri rake mukadzi anga kutaura nevoice remurume wake asi murume wake aserious zviya zvokuti akubuda ropa mumuromo akubuda ropa mumunzeve mukadzi achibva takakuta sekunonzi iye ahakira murume wake achibva takakutaura nezwi remurume zvichinzi kudini hama dzemurume dzinganga dziripo zvikanzi izvo imbofambai ndiri kumbunyikidzwa kuti ndiurawe saka imbofambai neni kuti muone zvakaita sei chakarwadza pa mukoma kebhi vanhu vana kukasira kuziva kuti toita sei zvikandizvo anenge kutopenga anenge kutorwara mukadzi achibva tobuda akavhura mahwindo akaita sei akati ndiri kumunyikidzwa mukadzi achibva tobuda nguva iyoyo paakabuda nguva iyoyo hakuna munhu akamutevera mukoma kebhi murume ari pai ari mumba achikobuda murume achibva sara akafa kubva murume zvaafa nhasi uno izuva re1 week and 3 days mukadzi asati aonekwa akarwa pasi murume akasara akafa akatovigwa neveukama vake veukama wemukadzi havana kutovigwa mukwasha vatori bhizi kutsvaga mwana wavo sokutaura kuti vatori bhizi kutotsvaga vatori nechiziso chokuti mukaona munhu akapfeka zvakadai so ari kutsvagwa nehama dzake ari iye mukadzi akabuda mumba mushure mekunge murume achirwara akumanifesta achitaurwa nezwi remurume kuti ndiri kumanikidzwa ndoda kuurawa pane zvitika zvakati veukama vakashevedzera kuti aiwa munhu anenge akutorwara nenjere uyu paakabuda achiti ndakuenda kunotsvaga mubatsiri wokuti munhu abatsirwe ndokubuda ndikuenda zvachose nanhasi asitawanikwa Hey, baba Isabel, nematambudziko. Saka veukama hama dzemukadzi uyu hadzisati dzanzwa kuti mwana wavo kuti hama time imwe nzvimbo asi aindiswa mukati mechitungu hospital vachinosvika pachitungu hospital vakanzwa kuti munhu iye akasvika pano batakatiza ende chakave chokwadi chekuti ndiye nokuti munhu akataka kuona munhu uyu akatoratidza piki rekuti honai munhu watiri kutaurawo vakaona kuti ndiye but pakasvika pachitungu hospital vachibva vanzi munhu akasvika pano batakatiza akatiza muchipatara vangaziva here kuti munhu uyu akapesira akakuonekwa akapfekei right hembe dzavo mukoma kb
vane message vati vachanditumira nhumbi dzakapfeka yandichataura ichienderana kuti chiziviso chokuti munhu akadai so ari kutsvagwa kana aonekwa vanhu ngaite sei ngavabatsira nawo mushure mekunge tichizoza nhamba ipapo kuti vanenge vamuona vakwanise kubata hama dzavo kuti vanzwe kuti chii chiri kuitika paari urwere here chii chakamboitika. ivo veukama pavakaudzwa nemudzimai uyu mushure mekunge murume wacho arwara zvichinzi ndiri kumbunyikidzwa ndiri kuda kakurayiwa please tsvagai kamubatsiri anondibatsira vakadii kusimudza musoro ipapo hapana kukwanisa kubatsira dai pakakwanisa kubatsirika vangadai vakaita sezvo ende vangadai vakafamba naye but iye vakatomutorawo kuti munhu aakurwara paakangobuda achienda havana kumutevera nhasi tive matambudziko maviri kuti baba vafa mukadzi ari kurwara nenjere achifamba nenyika haasi kuwanika even pakatovigwa murume wake haatopazii apa ngane vanhu vaviri ya zvakaoma. Zimbabwe vateereri manyama munofunga kuti icho chakaitika ndechekupi? Inyatsime ehe ichitungwiza munofunga kuti chii chakaitika kuti mudzimai uyu abude mumba mairwara kamurume uye achibudirwa achitaura nevhoisi kare murume rekuti ndiri kumbunyikidzwa ndiri kuda kuurayiwa please tsvagai kamubatsiri anondibatsira paakabuda mumba murume achibva saraka achifa mudzimai hana kuzoonekwa zvamuchose kusvika pari zvino pakavigwa murume mudzimai hasi kubaziva ya pakaipa icho chekuchitungwiza chandivhundutsa ndapera power ndapera strong zvinosiririsa mufunge ndinoona kunge vakaromba vese nemurume wake ndinonzi ambassador tinashe gotora pasorome baba Isabel vaviri ava kapo iyi yanga ine tunhu twakamira sei sezvo pane fedha riri kusimudzwa panapa zviri kunzi ndinofunga kuti mukadzi uyo akashayikwa pamba pamuchiti nomurume wokushaya vanga vakaromba no vane upenyu huri pakati nepakati havana zvavainazvo zvinoshamisira vanhu vane upenyu huri pakati nepakati unongoraramawo vamwe vakawanda ya zvakaoma chekuchitungwiza icho urombwa chete murume nemukadzi uyo vanozivana ndinonzi Nimrod chakandida comrade chino the talisman is always right tsudzurai baba Isabel chokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati bekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matima nawose nyika ino ndiri mukati bekufamba paka chipinge chekuchipinge chiri kuti kudini ichokwadi muri yaZimbabwe ndinapinda ndiri shoko rokupamba panapa ndiri mukati bekufapfadza nekutsudzura ndichiti izvo nyaya ndiri kutaura muri yaZimbabwe mukati menzvimbo kuchibeka kuchitsetsetse nyaya ndiri kutaura pana bekamira sezvizvo pana baba namai vakabara mwanasikana wavo hanove ndiyanga ne37 years dzekubereka mwanasikana akabarwa ari 1 asi mai vakazoita pamiri pepiri pachibva pabva hapana kurarama kureva kuti mwanasikana akazvarwa ari mumwe chete azvara rumwe muchiti kudaro baba namai vake vaigara pamba mwanasikana wandiri kutaura hanosevenza mukati meguta reHarare achisevenza kune zveutano ari mukati mekuraparapa ndati kubaya majekiseni ndati kuporesa vanorwara ari mukati mekurapa kudaro zvakaitika ndezvekuti baba vake vakarwara hapana kuita nguva yakareba achiudzwa kuti baba vari kurwara zvikati ndoda kuti mukutumira mari ikoko baba vaya kuchipatara kwandinoshanda kunoko vagorapa varipo asi hapana kuita zuva rimwe chete akatozunzwa kutumirwa shoko kuti tine urombo baba vasati vauya ikoko baba vako vashayika dheni oroshuri bini fo wakachiwemba kiminikasha nematambudziko mwanasikana akachema akaungudzwa ndokupiwa ofu ndokumanya kuenda mukati menzvimbo chachasa ndomakaenda akuriwako ndokunochema baba vake baba vachibva vavigwa hapana kuita mwedzi mumwe chete dheti rakafa baba pamwedzi waSeptember ndodheti rakafa amai vake pamwedzi waOctober amai vachibva vafa zvakare amai vafa kudaro vakavari mukati mekutogara pasi kuti tironge kuti nyaradzo yebaba cheitwa sei vasati vaita nyaradzo amai atevera apo amai vanga vachigara nechimuzukuru chimwana chimwanasikana uyu kuda kuti pamba pasareka muzukuru akachema akati zviri kuitika zvakambomira sei aiwa right musati vaviga amai ndiri kukumbira kuti vaite mazuva vari mukati menzvimbo yemochari chikonzero vakafika kuchipatara pane zvandinoda kutenderera nokutsvaga mwanasikana achibva tenderera ndokufamba kana ndichitaura izwi rekuti kufamba pachivanhu chedu kuti vanzi vari kumbofamba munoziva kuti zvinorevei ndizvozvo kutsvaga kuti chii chiri kukonzera onzeresi nezviri kukonzera chii pachivanhu chedu chinodaro ndokugoko tinowanzoti kusonda ukanzwa kuti vakaenda kunosonda kureva kuti vakafamba but vakafambira nyaya dzerufu rwakaitika baba Isabel mwanasikana paaifamba uyu anga apiwere green light anga apiwere makomborero nanasekuru nevese veukama kuti aite zvaangachita right mwanasikana akatokumbira ari parufu pakuchema kuti vanasekuru vana baba nanaamai kubva kuhama dzekwamai vake vakomana baba vana baba vake hei wangu tiri kuchema zvedu asi machemero angu akanyanyisa kudarika enyu nekuti vamwe tiri veropa rimwe chete but ndini ndakaberekwa nevari vafa ndiri kukumbirawo mundipe simba nokundipa nguva
ndimbotsvaga zvakaitika vanoda kufamba neni vachifamba neni ndipiwo mazuva 2 kana 3 ndimboona ndokubva afamba mukoma kebi akatenderwa vakataka kusimudza musoro vari mukati mekutaura iye amadzeko amai vake zvikanzi zvakaoma mwana vanhu vangasingakwanisi kumutarisa mukoma kebi angasingatarisike chiso chakazvimba akaita mazuva akawanda nekubasa vakamupa nguva yekuti unofanira kuti umbozorora zvinhu zvawasekeda zvepamwedzi 2 zvakaoma right adaro mukoma kebi zvikanzi right zuva rakada kuviga amai vake achibvanzi unokwanisa here kukumbira hama dzako hatina watinoda kuti ave ane chaanoita parufu pakunovigwa kwaamai vako zvikanzi nemubatsiri ndiri kukumbira inini kuti panovigwa munhu wangaone polisiwe vari kuonaya kuzoviga zvechirungurungu zvokuti kofini chairo haritakurwa nevanhu rinodziswa nemuchina richipinda pasi saka iwawo basa unorigona iri pari kudziswa kofini ichipinda pasi ndiri kukumbira amai voga vakabereka munhu nababa voga vakabereka munhu ndo vachakanda chinhu mukati umu zvokuti kunokanda vanhu mavhoka vanodasenga no asi baba namai vachona ndiri kukumbira kuti vanokutanga here vauya kwandiri pane zvandinoda kuvavheta then vozoita asi nyatsokumbira kuti ndo zvauri kuda unzi unobvumirwa here kuti utenderwe vachibva kuti hongu kana une zvauri kutsvaga nesu tototsvaga ita kuti zviite sei unomira wakadaro ndokubva atenderwa mukoma kebi atenderwa ndobva munhu avigwa zvikanzizvo ndinoda kuti uudze hama dzeko baba vako nekuhama dzamai vako kuti ndiri kuda kutanga kuita nyaradzo yaamai vanhu vakapedzisira kuvigwa vakapedzisira kufa asi dheti randakuisa panapa harina mwedzi ndiri kumanikidzirwa kuti ndiite izvozvo so munhu aimubatsira akati ndoda kuti mai vako tiva hake vabude pano mumwe munhu bvunze kuti imimi makafa sei mataura muda kuitirwa nyaradzo rini nokuti zvandina zvandira kukubatsira kuti amai vako varwi vanofanira kurwira panyaradzo right hei zvikanzi kudini neveukama veukama ndokubva vatenda nyaya yekeke yatioonekwa kuti kurudzi rwemwana uyu panyaya rufu rwababa vake vakabvunzwa nyaya iyi havabvumi mashoko asi vekuamai vake vanobvuma zvichienderana nemaoko akabata pavanhu ava vakabata parufu rwevanhu vaviri ava vaive verudzi rwekubva kumusha kwababa vake iye kwavanobarekwa kwete kumusha kwaamai saka zvikanzi ngatisaitise simba rekumusha kwaamai nekuti kumusha kwaamai vanobvunza zvatichakumira panapa saka zvese zvababa nezvaamai tichazviitira parufu paita sei paguva raamai vachona ndokubva vabuda pano umwe mwana wemurudzi rwekwababa vachona veukama vakatanga kuti zvinoita here kuti amai ava vabude kurudzi rwevana vedu isusu iye ari muroorwa pano hazviite zvikanzi iwewe unogona ngorotanga kuramba nokuti uri mukuru iwe unonzi nengi gore rakati wakabhoda kuroora kwakati ukasiya asi mhepo pamwana wayaitaura anga asiti azvarwa pane zvanga zvakuzwa baba zvika ndoda kuti ndikusivise kuti tizokuudza rwendo nekwatiri kuenda kuti wakamboda kuroora kwakati ukazoregera ukada kuita zvakati ukazoregera but panapa ndakuchikuzivisa manje kuti izvo zvose zvawaida kuita zvezveka panapa inyaya kuti ndoda kuzivisa kuti ndinani iwewe ndiri mukadzi wemunin'ina wako asi uri mukuru nemakuru ngwana 13 nezigumi kumurume wangu hauzi baba mukuru utori baba unoziva here gore rakati pakaitika rufu rwakati kuti makandipfimba ndibaba mukuru arikuzwa makandipfimba imimi handina wandakaudza chikonzero mhepo dzinongobatawo ndozvanga zvakugarai manyepo handiri kutaura baba wakatarisa pasi zvikanzi chinirega nditi basa panapa zvichibva zvanzine mhepo ndiri kukumbira kuti musi uchaitwa nyaradzo yangu pano wese anoziva kuti ane zvaakaita pandiri nemurume wangu asagari auya panyaradzo ngaagara aende kwaaenda vanhu vaita musangano mukoma kebi veukama zvikanzizvo veduwe handizivi kana kune mumwe achazoita mabasa kana kuti achati ari kuenda kune rimwe rufu nokuti isusu takungofunga kuti munhu asina kuuya panyaradzo ndemumwe wevamwe ane zvaakaita nokuti mhepo yataura kuti munhu wese panyaradzo asi anoziva kuti ane zvaakabata pamusoro perufu rwangu nemurume wangu asagari auya right saka imimi ndimi muchaziva kuti zvirongwa zvenyu zvese kana usina kubata ropa gara waitama zvirongwa zvako zvese panyaradzo uye nokuti ukazoshayikwa pano tinongoti ndeumwe wacho zvikanzi asi kunyange usina kuuya ndichatevera ikoko
ndikubvunze kuti nemhaka yei usina kuuya uya kuzobatsirana nevamwe panyaradzo. baba Padzi, nyaya yakazoitika Saturday yapera iyi tiri mukati menzvimbo yechechechi ndo pakaitwa nyaradzo. Paitwa nyaradzo mukoma KB, vanhu vaiburana panyaradzo, dzaive fight kungodaiso kwanzi varomana kungodaiso varomana vadira nedoro right. Amanheru kuti ngoma yakurohwa kuti vanhu vaite pungwe vakawirirana zvepungwe kuseni ndokubva rasvika gava manheru mukoma KB zuva richangonyura ndingakuti rakasati rangonyura kuma 5-6 manheru pakasvika gava vanhu vanokwenda kuita 4 rarume vanhu vanokwenda kuita 4 vakadzi 3 nemurume 1 but vanhu vese ivavo ndiveukama yekumurume right. Pakarumwa vanhu 3 gava rakatiza rikaenda hapana vanhu vanokwa rikaenda yakakura iro vanhu ngaendeswa kupi ngaendeswa kuchipatara vanhu vachiendeswa kuchipatara 1 akada kuramba akati haana kuda kuramba iye asi mwana wake ndiye akati inini baba ndine motokari ndiye mwana womunhu wechirume asi handikwanisi kukuendesai kuchipatara kana ndisina kumbokubvunzeni mashoko andinoda kutaura pano. Nyaradzo yatinayo panapa iyi aisiya nhasi ine zvakaitika kumashure zvakataurwa nemunhu akauya pano nemhepo yakaburitswa ichinzi izvo ndiye amai vakafa panyaradzo pati nezvayakataura kuti izvo kana uchiziva kuti une chawakabata pamusoro perufu rwako usauye panyaradzo nekuti ukauya panyaradzo pane zvichaitika ukasauya zvakare ndichatevera ikoko. Baba pamashoko akataurwa aya hamuna chamunoziva here nekuda zvaakuitika izvo zvikanzi kudina baba handikwanisi kutaura vakaramba handikwanisi kutaura urega usingadi kuchipatara rega ndikuwara hangu baba akatora maudezvo chose bere chibva rashayikwa pane mumwe munhu anga asati auya panyaradzo apa akazouya kuma10 manheru anditi gava handina kuti kokwarakaenda ndokuzodzoka mukoma KB tekamisomiso kudai munhu yeye achingosvika chete mukoma KB asati aisa mabhegi pasi rasvika gava muda mbambadzo gava rakasvika vaviri uyo akabva aruma even nenzira yatinoshandisa kugiripatara makumbo nzira zvinoshandisa ndobva bvambura munhu kadzi mukoma KB gava ndobva rashayikwa mana tinokwanisa kuti apungwe pano hatichazivi manje kuti gava iri variri kuruma ava ndechokwadi here kuti ndione zvavakaita pane vane zvavakasangana nazvo pane vasati vane zvavakasangana nazvo pane here arikuda kutsanangura maererano nezvekufa kwevanhu vaya hapana akataura mukoma KB kwanzi nezuro vese vakarumwa nemakava vaya hapana akabuda panze akarara makava achichema pamatoo achimaramara matoo kudaio kune vakarumwa mune zvamunoziva here zvamunokwanisa kutaura zvikanzi ndimirirei ndibude muchipatara zvikanzi nevamwe kana muchizoti pane nyaya hatisi kuti chipatara munobuda rini pamuchabuda imimi munogona kutowana kunze kune zvimwe zvaitika zvikanzi kana kune zviri kuitika vari panzipo ngavataure asi kana pasina vataura siya wakadaro vachataura kana wavakumbira amai vako kunyange wakapedzisira kufa iwo ndiwo yatichashandisa panyaradzo yamai vako ipapo ndo pauchashandisa simba here. Bamukuru vaya vekumbobvunzwa kuti wakangana here kuti wakatikanda shoko iwewe vari pakati pevanhu vakarumwa here? Aiwa no avapo asi ndiye munhu wekuti kana nyaya dzikataurwa paiswa simba rekuti vanobvuma kana vabvuma iyo zvaakufambisa chikonzero ndo baba right. Saka ivo vanove munhu aiti dzimwe nyaya mukadzibvunza dzinokonzeresa kuti vanhu mangwana vasataure vese dzinongoda kuvharirwa panze. Saka ivo ndakataura kunzi izvo ndikuzivise nezvimwe zviri pauri kana zvanetsa tizokuratidza simba rakashandisa kushaisha kuti rakamira sei kusvika pavamukuru vakuti yei nezvimwe zviri kutaurwa kaizve nyaya inozopedzisira yaenda kumwe ndisingazivi regai ndingoita kuti zvichiite sei zviitwe ndikubva abvuma vanhu vataka kurumwa 25 toda kuti tione kuti chakakonzeresa chii asi patichete nyaradzo pano kana paine munhu anoziva kuti ane chokuita kana ane ruoko rwake pamberi pevafi vaviri ende mubatsiri aiti chauraya vanhu vachimwe chete asi zvachiri chimwe chete kana paine anoziva kuti ane ruoko rwakaisa pamusoro pechinhu ichi ngaagare arega kuuya panyaradzo nekuti pane zvichaitika kunyange usina kuuya zvakare tichatevera kuma kwako iri mhepo iri kubuda yemufi pane imwe hama yemurume. Ndofunga ichi changa chinzika murume nemudzimai vakakanganisa kamhiko ndechekuuko kuchitungwisa kunyatsime. Okay. Chokuti mudzimai aishedzera
kuti pane vari kundimbunyikidzza achitaura nezwi remurume ari kurwara. Yes. Murume akazosara ofa, mukadzi atobuda chindinotsvaga mubatsiri nanhasi asati awanikwa, hasi kuzikana kuti asikana ari kopi. Saka hama dzemudzimai uyo akabuda akapomoka akaenda hadzina kuzikana kuti mukwasha akavigwa papi. Hatozivi izvezvo, nanhasi nditotaura navo veukama ende ndo vari kuti izvo tibatsirewo nechiziso zvakare chamuchakwanisa kushevedzera kuti mwana wedu watiri kutsvaga akaita sei. Vabva vanditumira iri piki, but piki yachona manje ndiri kuvabvunza makalasi nokuti rimwe piki tine makalasi akafanana neblue neblack and navy blue. Kana achiuya so papiki so unogona kusazikana kuti inavy blue ere kana kuti iblack. Saka ndavapa mubvunzo kuti imimi taurai nekala kwete zvandiri kuona ndikokwanisa kuzisa mhuri yeZimbabwe kuti vakaona mukadzi akapfeka zvakadai so makala api uyezve nechimiro chake ndachiona ndinacho. Ndizvozvo chaizvo baba Isabel vachazokupai kachiziviso chiri kubva kakuhama dziri kutsvaga kahama yavo yechidzimai iyo yakangobva kapamba mushure mekunge kamurume wacho atanga kakurwara achishedzera kakuti ndiri kumbunyikidzwa pane vari kudaka kuti vandiuraya, please mhanye kunotsvaga mubatsiri. Mudzimai paakabva mumba murume achibva asara achishaya, murume akazovigwa asi mudzimai haasi kuzikana kuti ari kupi. Tinotenda mhuri yeZimbabwe 16 panapa mukoma ke kontutu. Nyaya ndiri kutaura panapa ndiri kuti pakaitika rufu baba pati. Paitika rufu pakaitika rufu ndire kuti pamba apa pana baba vakaita vana vanokwana kuita ivo 6. Vakaita vana vanokwana kuita 4. Na amai na baba nevana vavo. But vaita vana vanokwana kuita 4. Baba vepamba vakabva vashayika. Iko zvinozvi baba vepamba apa vanga vava nemakore anokwana kuita ivo 6 years vafa, but vakasiya pane vanhu vangani vane vana 4. Mukomana uyu first born yepamba apa yakaroora mukadzi akaenda, baba vari wapenyu. Ikatora zvakare mumwe mukadzi akaenda, baba vafa, pasara pana amai pa 7 years akafa baba tsetse. Mwanakomana wavo ari kugara pamba ipapo. Achigara pamba ipapo haana mukadzi, akaroora mukadzi akaenda, baba varipo akatora mukadzi, pasara amai chete, mukadzi achibva aenda zvakare. Vamwe vana vakura, but first born iyai ndio inogara pamba naamai aina mukadzi. Amai vepamba apa mukoma KB vane makore anokwana kuita ivo 48 years dzekuberekwa. Right now pavanga vari mu45 vakabvaita mwana, but baba vakaita sei? Vakafa. Vakaita pamuviri vakabatsirwa mwana. Mwana uyu achiripo pamba mupenyu. Right. So amai vepamba apa vachibva vafa. Amai vafa zvakareka, vafa zvikanzi izvo veukama tinofanira kuti pachivanhu chedu tinoti kunyange vana vari vakuru, kunyange vari vana vadiki, musha unofanira kunge uine musarapa vana vekuti ndo vanonzi ndo amai vepamba apa ndo baba vepamba apa, kunyange pasina mukuru aripo, but kwekuti kana vana vakaita nyaya dzavo vanomhanya ikoko vachiti ndo zvaitika kuno. Right. Mwanakomana yachibva ati izvo vana ava i5 vakasiyiwa nababa 4 koita 1 aripo asiwa naamai. ndo papaitiwa dare rekunzi izvo vana ava i5 veukama takawanda. Ndiani achatora Bhosho, ndiani achatora Kanyemba, ndiani achatora Ezra, ndiani achatora H solution. Vana vari kugoverwa svikanzi veduwe ngatitaure tichiziva isu tinomhanya nezverudzi rwedu. Alright. Hama yedu isusu yakafa ikasiya vana 4. Mwana umwe 1 akazoitwa hama yedu yafa. Mwanakomana uya achibva asumuka akati sorry, musadzigadzika zvenyu, vana venyu vamunofanira kugovana panapa i3. Vandakaberekwa navo 3 vaive inini neuyu. Mwana akazoitwa baba vafa musiyei. Uyu akaitwa na baba akaitwa pana baba vafa uyu mwana wangu inini ndinchazoitaniswa kupi? Inini ndakura nababa zvakare, handina baba umwe ndira unofugamira. Saka inini nemwana uyu siyana naye. Mungatotaura nezvangu inini zvakare ndichakudzai kuti ndoda baba here kana kuti kwete, asi uyu ndewangu. Kachechi kakasiwa naamai kava nemakore mangani? Katurika kuti mukafunga katuri ma 3 years. 3 years. Nokuti amai vakafa mu48 but mwana yakaitwa mu45 years. Saka ngane 3 years. Zvikanzi uyu ndewangu.
vanhu vakazama nepavanogona napo mukoma KB kuti mwana uyu akasiyiwa namai vepano baba vepano vafa. Iwewe kana uchiti mwana uyu ndewako, shoko rako riri kuti kudii zvikanzi asina pfungwa ndiye asingagoni kunzwa zvandiri kutaura. Handisi kutaura chirungu. Ndati mwana uyu ndewangu. Endai munotarisa bhethi rake. Vanhu zvikanzi bhethi ngaribudiwe. Rakabudiswa here mukoma KB? Harina kubudiswa zvikanzi mwana ndewangu. Mwana ndewangu. Nai kana uchiti mwana ndewako, watiri kuziva kuti muridzi wemwana ndaamai vako vafa. Amai nyakubereka. Amai nyakubereka ndi watiri kuziva. Iwewe mwana kana uchiti mwana ndewako. Ndewako naamai vako here. Mune zvamakaita here semurume nemukadzi kubuditsa mwana zvikanzi handidi vanhu vasinganzvishona ndati mwana ndewangu. Mwanakomana uyu akura sei? Akura ndiyo festival yawo mukoma KB. Ndiyo festival. Andozobvunza makore. Pane vana 4. Vamwe vakatoroorwa nevakaroora. Ndiri vanhu vanonzvishona. Right. Ndati mwana uyu ndewangu. Haana kumusha kwa amai kana kumusha kwangu. Hakuna kwaanoenda. Ende pamuri kugovana nhaka kuvana ava, govanai imimi uyu ndewangu uyu. Musiye akadaro. Nepandinobva pano ndobva ndai. Chete kuti lake kuti handibve pano chikonzero pana pande pangu. Mwanakomana uyu paakaroora baba vachiri vapenyu, akazoroora baba vashara, hapana here budzi raakaita. Wokutanga mukadzi wakaroora baba vake vachiripo akaita mwana achibva aenda nemwana. Wechi2 akauya paina amai haana kusiya mwana. Saka ane mwana 1 akaenda nemudzimai. Kwozoita uyu wari kuti ndewake watisingazive kuti anoda kungomuchengetere kana kuti ndiwe ropa rake. Saka vamwe vokama vapindira manje kuti isusu zvatiri kuda isusu imhosva here. Tikati isusu toda kuendesa mwana uyu kuma-DNA. Tingati tine mhosva here ende achazotipa mhosva ndiani? Nokuti hama yedu yakafa, mwana uyu akasiyiwa nemutorwa pamba apa. Tikamurega ine mwana wedu akafira maoko medu, wangu kunyangwe hama yedu chiramba naye kuti ndewangu, kana asiri wedu achaita ngozi. Toda kuziva kuti ndiani, tikamuti handei kuma-DNA ingave mhosva here. Ndiani aunza nyaya pachimuti? Veukama hama dzababa vepamba apa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni wo aroi havana piro mumba iwe mwana akonzeresa. Mwana akonzera kuti fedha risimuke kobulawayo. Mwana aunzisa nyaya pachimuti pa National FM. Mwana rudzii. Mwanakomana akazvarwa ende vanomuona nemaziso. Tirege kutaura kuti amwana akafanana nani. Ende pakagara pane makunga. Mwana akafanana na baba Kwaramba. Yeah. Does matter chingaro pama avenues ko awo vanogoti vange vakaromba vese mukadzi nemurume sei ipo pachiratidza kuti vanhu vakatoroiwawo zvavo ava kuti vasvike pakufa vese. Ndinonzi does matter chingariwo ndiri panapa pama avenues pariseko pama